Kau cemberi bawa dari sini nanti secemberi yang begitu udah. Cemberi bawa dari sini. Terus itu bawa. Cemberinya yang mana? Jauh around 2018, vakachanjwa nekuda 2000 kwavatadza kuibhadhara zvaonekwa nehanzvadzi dzavo kuti vakutadza kuibhadhara vavazoti kuchibhadhara ya1000 pa1000 vakakukwanisa kuuya ne200 yandidziva yavakaitisa pamukuru agreement yacho ndinayo yavakaitirana but kubva vaifanira kunge vakaibhadhara 2019 but kubva ipapo havana kuzombobvisa kana senti kuvafonera havanobva chingoti ndikuuya kuzosvika pani zvino takatozoona payoutube pane munhu wedu vari kutsvaga wonza mwana kwakugara ndozvazvotisvitsa kuno uyu mugaro umu ndandiswe kuti nyaya idzadzira ndokuti andimbudzwe nyaya nyepedo asi vanhu vakataura navo vakoma vakandozvibvunzawo kati chano vononditaura mota yakagara zvemarani tocheka spesi mota iyi yakangofaisa ungaide here kunokwanisa kuzipesa tende mota inonesa aiwa tinogondotsvagare ndakuchinhu ichishandira vana dzirodhonze mota iyi nekuuye kuti chinhu kwakaishandira saka daidhonza vana makanika chinhu yavakazoitana kozoitawo ina ndakatumira ndakatumana ndakatuma yaiyangemumakwenda kutondera kupolisa kozimidziyo pandafana kuti munoda kumukanganisa achimuivektaura nepachivana ndinozo unoziva kuti dzimwe nyaya kudzibata asisizini iye inogona kupolisa asi kana agreementatirana munhu zvakanaka kana kutetisana zvakanaka wakaora pakabasi zvakanaka unobhadhara mama makosta akawandisa siwo makosta pasina makosta kozi ichimangu batero utokaobhadhara makosta akawandisa
Kusiti 1,000 remote imali aluzvikuruzi pachitara kuchisangani kuti akutanaona pakanai vakawanisa musamufisi mwana wenyu akatadza kudai manga mafungire izisi amarwadziwa unisirekazi tangotangisa tiripa takutombotangisa tiripazi 1000 euro wazwa chako uyu mwana wangu muno ambokunitsa anisazvotisa kana anozvikodoku youtube enanosai ozwa tauro tokakwanisa panosisi sazvomesiri mari yakawanda taona kuti mota kasakara wakatorwadziwa nobody has said that. That's it. And you around transition of new pages cut. In a sort of meeting, I will put it in India. Caravana come just 20,000 5 months. 5 months you to tell us, just say, but I'm here for command. Those negatives. Saya toka tunggu dah 3 months. Jadi mana ada bisa sudah itu kan. Orang kita dah rumah. Anu lucu sih. Anu lucu sih. Anu lucu sih. Saya nak anu dah semua. Bisa. Agak cuma dah bos pada. Udah mama semangat itu. Orang cepat. Essa performance, ada 5 days performance. Every month, and I see about this. 250. 12 will cut the man. Still having. Malaysia itu kasar. Posisi strong. Ai zaman jenazo mana mam. Sipo upete uji Maria kusema. Ai mai ni sipele tiswa zima mai. Go upete. Akumsura kubabi. Oh. Kanyara. Kubaga kusambi mama. Idemoteka Azwe, idemoteka pepe. Kwa kimedi. Mwenda. Kupasa ile sana. Amwana wanya kataza. Sungai. You bet kunji.